kure ndingauzwe nani. Kure ndingauzwe nani. Baba ndina ndiri kure ndingauzwe nani. God have mercy upon us. Kure ndingauzwe nani. Baba ndina kure ndingauzwe nani. Kure ndingauzwe nani. Kuna kudaro kana kapfupa akumana maja kumana aiwa kana kapfupa akapupusa daro kapfupi nasi ndati weekend ndikati ndizorere sei uchiridza mere kapfupi simba semurume kani chiko akapupusa daro kapfupi kudaro simba semurume chii chanetsa Sawira chaita kuti masikati machena anaya chii Sawira chii chanetsa mwana mai wangu Sawira icho kinazama kufunga ndiri by one ndiri by Ian in my house in my state house my policy my big house hadi basi hapana. Wana wangu nikawataurira mashoko hapana anonditeerera. Baba wangu waindipa masoko inini individually. Wakaenda atapakuri wakushawa idaso namo yazo ntamba koka Sawira Sawira chimira unzwe chimbomira nditaure newe Sawira. Bible shoko dzvene raMwari rinobva rati kuna Jeremiah 29 verse 11 for I know the plans I have for you. Mwari vane maplans akanaka newe kapfupi, maplans ekuti ubudirire kwete kuti uparare. Wataura ukati baba wakaenda ichokwadi izvozvi vari kuzorora murugare. Kune vaTesaronika zvinobva zvataura kunzi chivaregai ava vakazorora vazorore zvavo vasangana navo. Shukira pari kunzika, but my solution, my organizing individually, the better to kill myself. Aiwa akapfupa aiwa usadaro mera masoko ndazo ndapangizisa ndasawira foni yakwana basa nayo ndikutaura zvaita sei panhamu yandinayo vari kutextira message yabva kuZBC kani basa rangu rapera se basa rangu rapera se pena mai vangu ndovachengeta nei kapfupi vamai vangu ndovachengeta nei vanondidzinga basa rini ndidzinga basa rini amai vangu ndovachengeta nei no job unozande kamwana kadiki kapfupika kamwana kangu kadiki kapeni wandinokarera neiko let me give you advice. Kukumbira shuki idaso Bible wandiverengera riye rati bata
chitora bhaibheri iroroka uise mwoyo mako uzviverengera uzvinyaradzewo kuti nyarare tese hazvitambirike zvikafupi sakotere bhabheri tese kapfupi unoziva kuti ndinochengeta dzinza rese ndinochengeta raini rese ndinovachengeta nei kana basa rapera kudai so amai vangu ndovachengeta nei ini mhuri yangu iri kundinetsa babangu akashaya ndinoita sei ndikutambudzika saka bhaibheri rashimura shoko ramwari rawandiverengera ngatidhonzei tese tinyarare zvinorwadza tachema tese Oh, no.